na unombo record wabozi lokuba wakangoshenzi wasina kuendwa akatombo refer 67 refer to 27 taichokcho yakaisina case number iseva 75 Montana Estate. Brian Chindaro. Finestinosa. Brian Chindaro. Chindaro Brian. Yes. Satu rumah sekitar Cina. Ayo, kita naik bahasa dulu. Sudah ada. Oh, apa sih? What? Nupiga na isho. Kazi zote za taalamu. Isho sina manye. Ishinda kama Pamsura changa vile tulipare mpaka case number 75 ya 2025. Mpaka tupa Ineas Tinoza akamira state disabler. Montana village chief Kandea vachimhangarira Brian Chindaro ku village rimwechetero kuna Brian urushedzo udarira chief Kandea muzuwa 22/6/2025 kuna June mukusvika nhasi asakauya kudare kuzopindura nyaya wakamhangarirwa inoti kuzopindura nyaya wakamhangarirwa inoti yakudaro kupedzerane panyaya yekutuka zvinyadzi muvillage wakaramba kuenda kudarira sabhuku kuti utongwe mhosva yako ndo mhosva yako kwamhangara kaisa notenda chakavya kuti aituka achitukuti zvaka zvaita sei azotuka ndezvekuti wakatakandwa baba ndezvekuti takanzwa uri usiku kuma 11 kusvika kuma 5 achituka zvitutsi zvinyadzisa kuna muvillage achituka madzimai ese saka ndezvinhu zvatikazomushedza kwachena kuti uya kuno utinzwe kuti wanga wanetsana nani kuti utuke zvitutsi zvakadai haangakwanisa kuuya taurai zvacho changa ndekutuka aituka achiti ndikuda kuti mimi madzimai muri muno mese zvamukapfeka izvo hamusi madzimai
uyezve kana kuadzurume venyu mukagara zvavo mudzimba umu hamuna zvamunina vanhu manhenge enyu hamuna changamire zvinhu zvinyadzi ngazvibude sechera kwati mukombenyi nauitatidzwenoda kuzwa aituka achiti madzimai mese hamuna kupfeka hamuna matinji mukombenyi vesherenyi uhese achingotuka svika zvinhu izvo zvakaedza kuti bata ndokuchituma chini kuisa ngati inomuudzawo ikuno tinzwa kuti anga anditsana nani anoita matukire akadai muvhule haana kuuya ndivakazomutumira futi shoko ene vamuudzawo ikuno haana kuuya ndopatika kuti senyaya hazvidi kuti regerewa nachidaiso ndopatika zonyora tsamba ikati chiitisa kuna sikreta kuti akwanise kudava pamwe ndokwaangabvumere kudava akaenda kwamambo kusvikira tsamba yakadini yakauya tauya dare ringe kakuchishanda ncho yako kuno haasi kuuya asi kireta akadzokera futi kumuudza kuti haana kuuya kusvikira nhasi no dare rineri ndopatikati nochoita sei saka musi wa3 uyoyo wakazozvina chamwere no chiitai kuti kana zvinhu zvakati mavhona nokuti muti munyika inei vadiki vari kumwa mukozodo vari kuputa zvinodhaka zvirikugara zvingotawatawa handiringa saka isite ndichiti sabhuku izvo zvekutaura hurumende zvokuti vadiki vakumwa mukozodo kana masangano azvirawo zvitaure vatongwe varangwe kuti vasaita zvinhu zvipi zvinomanje imi makutaura imi muchihwadza kuita muchiti hakuna chinodzi chinonyadzisa kana muchinge mauya musunungulo yamambo handinoona changamire hanzi mwana unyatuka zvinyasi zvamanzwa zvitaurwa izvi iye haako ibhenji riripo ada kupiwa murango tinenge ichangamire vasati vaonengere toda kuvawedzera hasha chavanoita manje ndechekuti ava vanhu changamire vanotuka vane chapter iripo kudhara kupolisi inoenda kukoti zvokuti vanhu vakafanana nevava vanoshidzwa kumatare vasingauye vachidherera sabhuku wodherera futi mambo wacho kungotuka kana hanga chaidzo dzakaita noise muvillage muridzi wadzene anokodzero kutosamonewa kuti hanga dzako dzekuti disturb astereki hope anotoenda kunotongwa because inoise iyoyo kuridza radio zviri kunze kwemutemo wokudarikidza chispika cheche panze uchitira vanhu noise imhosva inotozikanwa kupolisi iyoyo kuti inotopiwa munhu chisamon wotongwa wopiwa judgment futi kwamajor street saka auye munhu mimi changamire judgment yenyu ichabuda munomu inofanira kubatsira sabhuku kuti kumba kwake agara ari safe judgment iyoyo inofanira kunosunga munhu iyoyo futi kuti aende kupi polisi ambonosevha mwedzi inenge tokananzi 2 months it's okay achituka ari kupolisi ambotuka mapurisa toonoti anoyagona here zvaanga achitaurira vakadzi vomuvillage izvo saka ndoimwe nyaya changamire inokutsigirai panyaya yemutongo iwoyo yakasununguka aramba kuya kwamuri akudhererai saka anoitirwa mapepe ekuenda kuenda kwasabhuku changamire vari kuti lauti atanga ambotorwa nepolisi kuti anga aenda kukamba kana aenda apika ozodzoka kuno kutomushanda sana zvaari kubvuma zvese ari kuramba pasabhuku kwacho ari kuramba pamamba kwacho ari kuramba saka ngaachindorambira kupolisi kuti isu tatadza kuti haindurani rinozoita dii ibhinya